Welcome. My dog Barretta. Welcome. Panda baku jawa igona kundi paipa preni uchindi nyepera uchingotia ndizione chagona kundi para mekungondi tindira uchingotia ndizibate wakuta kunyarwa wakuta kunyarwa ukango nyarariwa unoyenderera kunyarariwa unoyenderera wakuta kunyarwa wakuta kunyarwa ukango nyarariwa unoyenderera kunyarariwa unoyenderera chinondi kuti unokuda wenda kumaraini apa ndiwe unenge une maki mwanono muskedza nenzara uri kumaraini uchita mapuwa ana le GP ndakatoti ande kwa honde tinoota onzimbe ukati unononwiwa nemombe ndikati ande kwa gutu tinoona vamwe ukati wako kwa pati kwa natone wakuta kunyarwa wakuta kunyarwa ukango nyararirwa unoyenderera kunyararirwa unoyenderera wakuta kunyarwa wakuta kunyarwa ukango nyararirwa unoyenderera kunyararirwa unoyenderera chese chawabika unopisa TikTok uyo itafanika yakakuchikisa imo mumba sepesi gare dombo unoda meiti iri nyayaka yeunyope nevamwe vako mungotaura zenu chaunogona weekend tomwira kupi ezvo mwana shote wane visi apa zuro maito kula magochi gochi wakuta kunyarwa wakuta kunyarwa ukango nyarariwa unoyenderera kunyarariwa unoyenderera wakuta kunyarwa wakuta kunyarwa ukango nyarariwa unoyenderera kunyarariwa unoyenderera chinondipo ndechekuti unobuda wenda kumaraini apa ndiwe unenge une maki mwanono muskedza nenzara uri kumaraini uchita mapuwa ana le GP ndakatoti ande kwa honde tinoota onzimbe ukati unononwiwa nemombe ndikati ande kwa gutu tinoona vamwe ukati wako kwa pati kwa natone